look and me tell them this. Me look and me tell them that. Alikufuya kumete. Erinedere kure we kumete. Mukunzu ariti murai batwangunzu. Netoti vaitoda kutondipfekera mafubu. Vamwe ndobva vauya vachiziridzira zvigubu. Apa ndetopinda nechosera rekwabhushu. Ndotondeda kuratidza vese vachandisa juju. Kuti ndikapinda mumutu ndinenge kuti ndititsvaga futu. Ndakakurira muhutu rine matutu enge ari rutu. Ndototi tatogara tiri pachimutututu. Ndototi vachaziva kuti susu takaramba kuno manyonge kutu. Because takakurira mbundu. Ukaenda kuchirundu ruzive techosunga kamandudu. Because techo uyene nachigudu tichitonzi zvigundu zvigunduru memenduru ndobva taitanga kubvira akenduru nekanzuru tatalekwatatiza tine masuru yakatokuronge pasu. Because ndecho yagara namaiguru tikabva ndazikumbira kuna tatekuru ndobva ndati zvandiri kuda kuteedzera chitendero chemayapuru. But izvozvo hazvisiri izvo zvakatitadzisa kuisa food patebhuru. Netoti taitobhilivha muna tateguru. But tichoziva kuti isusu hatizi marasa anoyisa mkwende muyeti yeuru. But tinotsamwa zvototi pamwe pacho tinotopobowo mafuru. Titori vedhululu tinototelela hatisi kunotsvaga pekuzembera. Netoti tatogara tinovaremera. Ndosaka vachimhanya kunotifuremera vachifunga tichavakuremera.